Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So today nasi tine nyaya ya nyati na mainyati. Their house is done. Finally vakazoenda kunoona imba ya and vakafara vakacelebrata. Chimwe chechinhu chakaiswawo kumba maketens namai maketen and zviri kubuda so sweet and zviri kubuda so nice, and they had an official opening of the house. Hanzi nanyati expect more content from us tiri kuimba yedu ende tiri kunzwa mufaro because tine zvimwe zvinhu zvatakaita kana kuti zvatakatenga zvatichakuratidzai zvataitenga nemari yedu yefacebook, and a lot of people are really applauding them for doing such a huge and great thing since vakatarisana nemuchato ahedhi. Aiwa tinongoti makurukoto. It's been such a great year for them. It's been such a good year for them. Like igrace inyasha ukaona zvinhu zvakadai zvichiitika muupenyu hwako. It's not always when people applaud you or when people support you in everything that you do. It's God's grace. Ndodzinonzi nyasha dzekuwanirwa naMwari kuti vanhu vari around you vagone kukusapota, vagone kukuendesa kumberi. Saka a lot of people had a complaint pamusoro pekupfekwa kwamainyati nezuro. Vanhu vaiti zvanga zvakapfeka mainyati hazviiti, especially the shoes. It wasn't giving me the skirt chichi, and then ndongoti vanhu vapei grace mainyati because it's new to her, you understand, zvinhu zvinyowani kwavari. Saka musada kuti vabva vaadjusta fast semunhu akakurira kuti on whitelist ivo vari munhu akakurira kumusha. She is trying her best. Ivo pavatori vanenge vachitoti vari kuzama, at least vanenge vachitoti vari kutrya, vari kugive her best, but to you guys zvoita sekuti vainyati vanobva vazviitisa. Asi inini adrili hangu blame vanhu vari around her kuti dai vaita vachivarovedzerawo panyaya dzekupfeka, and the husband also kungoti vese zvavo vanhu vakakurira kumusha. Saka tikambova blame guys. So the family was there, vanhu vanga varipo vemunharaunda, vanhu vachifara. People really celebrated for the house. People are really celebrating for the Nyati family, and urongwa hwemuchato huri kuratidza kuti huri kufambira mberi, ende muchato uri kuratidza kuti uchanakidza. A lot of people are putting in the work. A lot of people are contributing towards the wedding. Saka I honestly feel like this is going to be a huge wedding. Uchaita muchato muhombe guys. Tichaonerera with this Nyati wedding, and zvinhu zvinofadza. Aiwa Mwari ari kuside kwenyu guys. We are really seeing his work. Tukuona mabasa ake from mukuku to this. Thank you so much guys for watching. Like, comment and subscribe.